Finally, Job Sikhala is going home to his family after 2 years of incarceration. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. On Tuesday and Muzvara Nasi, akukoti kwataurwa kuti we are going to give Job Sikhala 2 years and then it is going to be suspended sentence since akatospenda 2 years dzacho atori muprison. Saka lawyers ake Mr. Harris vari kuti ivo vari kuda kuramba vachicontesta against acquittal. Vari kuti ivo haana mhosva chero ava vati ari guilty but sentence yake iri suspended. Izvi zvinofadza guys, acquittal or not. Nyaya ingoripo ndeyekuti finally akuzobuda akuenda kunoona mhuri yake. Tinongotendawo vakakwanisawo kuti vamubatsire kusvika abuda muzuva ranhasi. Handizivika ina handina chandiri kutaura asi ndiri kungoti kungorega kwachamisa basa hoyo mukomana obva aburitsiwa. Zvinhu zvacho hazvinzwisisika ndo politics dzacho. Handina zvandambotaurawo. Imimi, do leave your comments on what you think about the release of Job Sikhala. Is it in any way related kuna Chamisa kana kuti hazvisi? Asi news dzedu dzakakurasisa dzanhasi ndedzekuti mukomana ari kubuda ende tichange tichikupai chero musi waacha step out.